Ndiri mukadzi ane vana 3 ndiri muno muSouth Africa nahubby ndine vana 2 wekutanga ari kuZim ndewangu haasi wahubby. Nyaya yangu yakamira yakadai so hubby anoshanda ini handishandi handirambidzwi asi hakuwanikwi mapiece job. Hubby munhu asina nguva yekumbotaura nyaya kuonesana zveupenyu. Handitukwi, handirohwi, pay inouya yakakwana chero achihora hake shoma. Problem ndikataura pamusoro pemwana ari kumusha anobva atsamwa asi haapinduri. Ndodiiko hama vanoti ndibve hazviiti. Stand takatenga tikatovaka problem ndeyekuti haana nguva yekuonesana life asi kutaura zvemusha wake chete pamari yaanohora ishoma haikwani kuti ndiitire vabereki vane mwana chikafu ndiri kumuti rega ndiende kumusha ndiwane kuhodha ndichitengesa anoti vana vangu vanozotambura nenzara ndotenda kune vachabatsira vanotuka tuka henyu because ndatozvituka kare kudarika imi.